The seventh SADC Industrialization Week 2024 from 28 July to 2 August, Harare International Conference Center, promoting innovation to unlock opportunities for sustainable economic growth and development towards an industrialized SADC. Hazviperi mushe muri Zimbabwe. Tiri kuona kuti aiwa, SADC ichange irimo, aiwa, muno munyika yeZimbabwe, aiwa, as a step towards to the summit. Tisati mashoko abuda nyogomzara nadzo kuti subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda, tinoona kuti aiwa, Nick Mangwanani achiposta picture rakambopostwa pahandle yeSADC iro rakanzi 7th SADC Industrialization Week 2024, Harare, Zimbabwe, at the HICC, Harare International Conference Center, from the 28th of July to the 2nd of August. This is the first step iri kuitwa neSADC towards the upcoming SADC summit. Tiri kuona kuti SADC iri kuya ichiti aiwa, they are going to carry out an industrialization week inenge ichipromota innovation to unlock opportunities for sustainable economic growth. Vari kuya vachiita munyika ino, munyika yeZimbabwe. Aiwa, muri yeZimbabwe, chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro, aiwa, peinitiative yaitwa nethe Southern African Development Community, SADC, inouya munyika yedu yeZimbabwe ichicarry out this industrialization week? Aiwa, tiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi? Ina comment section medu. Sanosubscribe, kulike, mochinoturn on the bell icon.